Shuba zia sekuru. Bwanja zulu. Ibo makadiwo sekuru. Tiri bwino. Ewa tinotenti. Bwanja moyo. Ewa kwakanaka mino kuno kumatare kwakadi. Kuna tiri bwino. Tinotenti. Ngwera zaona sekuru. Tawela zona sekuru. Ndamena. Tinotenti. Sure. Asukuru adzoka zvekare ka. Abwera asukuru adzoka. Tinotenti. Wadzoka asukuru adzoka go back to send akarwadza. Alright. Akarwadza go back to send akati regati idzokera futi kuna sekuru. Saka vachataura nyaya dzavo. Mafambisiro avari kuzviita nezvinhu zvavo. Asi vakambodzoka muzukuru uyo akadzoka nehanzvadzi. Varwadza vakati sekuru tikumbira regerero. Saka toda kuti tidzoke tisarende zvedu ndikataiva kasukuru. Unofanira kuuya pakata sei pajekerere pakachena pechinjiri kuita sei chiona mungaisarende muri mega zvinhu. Munondipa musi kuti munodzoka futi pano padare pasekuru amari tigone kuita sei kutekedza dare renyu rigone kuchena. Ndokuya kwaita sei nhasi. Pakanaka. Ndikare kutangana kubotaura nemuzukuru wedu nenyaya yeutano. Nezvi ndakasimba. Ratobata. Ratobata. Ndasimba sandisana nyasoita sei ndanyasosimba asi kufamba ndakutofamba kutogezawo ndege ndakune kutotaurawo ndisingazarirwe ndakutotaura kuri kuda kwasekuru pasina sekuru dai ndisisipo pano panyika. Vamwe vanotanga kunzwa nyaya iyi asi vangada kunzwa kuti chicha idambudziko rei ramanga muinaro ini. Dambudziko randinaro ndiri kuti ini ndakaenda kumba kwatete vangu vakunoona mwana watete wangu vanga vandifonera ava nditete vangu ndo vakandipa zita. Sazita wangu vakandiruthi vakanditi ivo uya mwana wangu mwana ari kurwara. Saka pandakaenda kumba kwavo ndakasvika tete vangu ava vanga vasipo vanga vabuda. Saka pandakapinda mba ndo pandakaona mwana wavandishedzera yapasisini atoshara. Parakati ndibate mwana kuti ndibate mwana ndo pandakabva ndarohwawo ini ndangostroka ipapo kutadza kutaura kubhenda muromo zvanga zvisingaiti ndokutanga kwazvakaita natanga kurwara asi hatina kuziva kuti chii chiri kuitika. Ndopamakazosvika pano akauya kuno kwasekuru ndiani? Nin'ina wangu ndiye akati achita sapanonzi paYouTube ndo paakaona kuti torai microphone ndauziva maziviro amakaita sekuru. Okay, ndakaona paYouTube. Ndakaona paYouTube paine munhu aikuma akanga auyawo kunoku saka ndo pandakaudzawo baba ndikati tadi tamboendaona Ruth uku pamwe tingabatsirike. Baba wakatombodawo kudhawo tambo wangu kuti aitsoke handei. Iye zvinezvi ndiri makazobva panapa tiri tauya kuno kwasekuru. Ana simba zvanzi izvo vanhu vagone kudzoka nezvinhu zvavo. Tisati taenda kwavari imimi pachezvenyu muri kuvaona sei? Tete venyu ndisazita venyu vane zita renyu muri kuvaona sei izvozvo? vakazomborwara pakati apo. Vakazomborwara? Ndo pavakauya kuna baba zokumbira kuti tikukumbira kuti tidzokere kupi? Tikukumbira kuti tidzokere kwasekuru nekuti mwiri yangu haichaita zvakanaka. Ini ndikati kuna baba wangu vasiye vafe nekuti vaida kuti ini ndiite se ndife. Baba vakurwadzwawo kuti mwana wamai vangu pavauya vese kupi? Ndo pavakauya kuno. Baba zvakaingwa kai hongu zvakanzi chii? vakasvika kuti ndiri kubayiwa nemabayo muno saidi mapendeketi saka inini ndikuwa ndakusvika pakufa kwandikumbira uregerero kuti ndisakufa tikapata dedza vandingina pamaraini vavauya vandavakurukira nhau yacho zvikanzi kuti vafa uyo asina kurapwa akapora uyu agona kuzodii
kuzongofa vanongosiya zvakadaro zvino tovarape chi uyu iyo ngavarape chi uyu tivaregerera zvedu zvinhu zvavo zvodii vozvitakura zvinopiswa tozovaregerera ndobva ndatenda ndobva ndakazomakuya navo avo kuno manga makutya zviya zvinonzi akaroiwa neakafa mazona asi muri kuona sei utano hwemwanasikana utano unenge uri kuti chinjei shoma nezvishoma asi asati anyatsosimba saka kana irogerwa chiro rwakakumbirwa trumbo tasakuona kuti iye anenge achisimba here kana asina kusimba panenge pasina kuregerwa asi ukagona kuti asimbe ava tinoregerera hongu shungu yenyu ndeyekuti mwana ngaapore hongu tinotenda zvikuru kwazvo madzoko eiteterwe tadzoka baba madzoka miri iri kuita sei miri yakambondirwadza miri yakambondirwadza saka kundirwadza kwayakaita miri ndiwo pandakaenda kuna hanzvadzo ndichindotaura navo vachibva vandidavirawo tichibva tadzoka kuno ndopa ndazobatsirwa nasekuru nahandisisagoni kana kufema saka ndopa ndakanzi nasekuru imimi mochindouya nezvinhu zvenyu zvacho zvamunoshandisa kana mauya nezvinhu zvenyu zvati munoshandisa zvacho isusu tochizokuregererai kuti imimi mubve masimbawo saka ndokuuya kwataita pamakauya maipikisana here nasekuru ava vachatoona kuti isusu takapenga taurai pfungwa takange ndine pfungwa yekuti havagoni kutiona nokuti ndagara handisati ndakambobatwa ikoko ndokutotanga kubatiwa saka taingoshandisa nhepo yedu yefodya tikarerera nenhoko yedu yefodya patinozofamba hapana chinomboitika saka ndiyo ataishandisa kana tarerera nefodya yedu ai taifamba hataimbobatwa asi pano pana sekuru zvakaramba mashoko amunotaura kana muchirerera munoti chii zvinongoti hai isusu taakumbobuda kundoshava saka motichengetawo kuti zvinhu zvedu tifambe ate tichingokumbirawo kumidzimu yedu yerudzi saka kana takumbirawo midzimu yedu yerudzi yaingotitungamirira tichingofamba tichiita basa redu pasina chinomboitika asi saka pana sekuru ipapo taimbonzwiwawo tinotenga kuno vanotengesa fodya zvinongofanana nokuti tinotenga kuna vanhu vanotengesa fodya isusu tinozongoishandisawo zvatinoishandisa kuti zviitewo basa redu saka pana sekuru takasarenda takasarenda haina kushanda fodya mese mumbabvumo ndainzwa kubayiwa kufema nahandisisagoni ndopandakamhanya kuna hanzvadzi kuti hanzvadzi zvinhu zviyeka aiwa ndiregerera hanzvadzi mwana uyu aiwa anosimba hake zvinoita kuti mwana aite zviri nani kumakadi kuenda kuna vamwe varoyi venyu mobva mabhoro yawo sekuru amadza zvazvisisakwanisiki tabva kuno kuna sekuru sei zvanti mune simba here simba rese papa sisina baba vangu papa sisina simba zvazvisisakwanisiki saka tadzokazve kuna sekuru kuti tizosarenda zvinhu zvacho mhuri yedu ichiona tauya nazvo zvese hakuna chasara muda kutoratidza sekuru mavaratidza here kuti hamusati hatisati tovaratidza vari pedyo penyu ava ndiani zviya ava ndaamai amai amai vakabereka chii
Ndamai inini kwandiri inini wanga wari mukadzi wababa wechipiri. Baba wedu aione barika wakadzi watatu. Saka mai wangu inini wakashaya. Mai inini wakashaya uri kumacheto. Wasara iwawo uri pakati. Ndiana vajoinisa munhu pakati penyu? Akatanga ndiani? Mai wangu iwawo. Ndiwo vakazokujoinisa. Zvakamira sei gogo? Haini pandakabva kuno kuna sekuru kuno zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka, zvanga zvakatondiomerwa kumba. Zvakakumirira zvakanaka? Ndakasvika kubva kuno ndichirwara ndichiba nebaba ina ndakutostroka zvakaita mwana uyu. Ndakachema kusvikira ndatoti kuenda kumwana wangu uye mukomana kuti ndauya mwanangu. Wona ndasvikira pakuti ndakutofa. Ndikumbira kuti ndikumbira regero kwamuri kune zvandakaita kumwana uyu. Inini hangu vanosarinda zvinhu zvangu nani kuna sekuru. Kana kuti todzokera kuna sekuru vanotirapawo onai urwere hwatipinda hunomira chi hunomira zvakanaka. Tiporewo tikumbirewo regero titakurechi zvinhu zvedu zvese tiendese kupi kuna sekuru. Sekuru vakaoma tafamba makawanda hatisati tabatwa, asi pano takasvika tikabatwa. Sekuru akatityisa taitova neutsinye asi havana kuita utsinye. Ezvinotadi tasvikira tarapwa tapinda mugwara. Totokumbira regero kumwana, ndokumbira regero kumwana wangu. Ndakamukanganisira zvakaipa. Taita nekusaziva zvinhu zvataita izvi. Taifunga tiri kugona. Taifunga kuti tisiri kugona. Asi tingati kusaziva sei imimi zvinhu zvamaironga. Zvataironga zvinhu zvino unojoiniswa nemunhu wojoina. Womva zvapinda muropa zvazvako. Tanga takatoondawo kumisha kweduko. Saka makabva kuno hamuna kuronga here zvekare kuti sekuru amati toda kubva vakanganisa kana mwana yenga timupedzise? Takatauza kuti takati kwatabva kunopisa hakuna kumira zvakanaka. Inini basa iri handichada zvangu. Maitaura nevamwe vanhu vaiva tingati tasarenda tichabata izvi. Tabvako takutodzokera kundorapwa izvi zvitikutorwa kunge tichafa. Saka vakakuti ichi vamwe vacho? Hapana zvavakataura tikati tichabvuma kuchafamba nemi. Takaramba. Havana kutokuuraya here unosimura? Tikati noenda kuna sekuru kana zvaoma. Havana kuti tokuuraya here? Vakataura tikati zvikaoma tinoenda kuna sekuru. Ima hakutotemba nasekuru kuti? Takatotemba navo nokuti ndovakasaka tidi zvinhu zvibude pachena. Kuti tipore ndisekuru, pasina sekuru tanga singaporiswi. Taigona kutongofa zvamuchosida sekuru vakaita mwombo wavo mukukuta. Kana ye mukomana udai akaita mwoyo mukukutu. Tadai takatofa isi. Kuuraya vamwe zvakatopfuura. Zvakatopfuura. Handichabati futi mwanangu. Izvi handibate nyanga ndikaita sei. Handichafarisa nchidaro pandakanyadziswa. Pano. Handisati ndambonyadziswa kubva kwese kwandakambogara handisati ndakanyadziswa pano. Mamuri mahiro. Saka zvangu ndakasarenda. Sekuru amati. Saka ndaizotora mutoro wangu kuna sekuru kuti sekuru zvandaifamba nazvo ndizvo zvizvi. Ibute iri ndatainikirira vanongoti bute rehondo. Saka ndorati yangoshandisa rimwe tichikanda pasi tichitaura totobuda toenda. Koimboita yakambopinda nepadhoa pa. Asi handichada. Maimbo mudzimba maipinda sei? Maipinda sei? Mapindura akasiyana mwanangu. Maipinda sei? Handiri kutombonzwa nyevu. Maipinda sei? Ndati nyaya ndichada kuinzwa mwanangu. Tinokudzidza kwadi. Aiwa zvakaoma. Kwakaoma. Zvakaoma. Tinongopinda kamakarara kovhura muchipindeso. Kongenani kavamena. Ndiwo munorivhura here vanopinda nepasi? Hazvina basa kuti rakakiwa. Rakakiwa kana tase tinongopinda. Handiti ndobasa redu. Asi zvino hatichada kuzvinzwa kana kuzviona. Kuzvino zvamaakubuda inda achida kujoiniswa. Handichada. Ini ndakadzokera kumakuva. Ndikubwira kai. Ndakadzokera kumakuva ini. Ndoka ndakadzokera. Makadzokera kumakuva. Lapasina sekuru ava taitoti. Wanashuwa imi? Ndakasiroka, ndakada kutosiroka dire seri ende ndichibaya. Asika hamuna kusvika pana rudzu.
Amuna saka amuna kusati marwara imi. Ndarisina kukumbira ruregerero kutonzwa kuti takatofa tisi. Mwanangu isi kutorwadziwa nezvatakuita mwanangu titokumbira ruregerero kuwari mwanangu sadaro ati kutorwadziwa nezvatakaita nokuti panguva yacho iyoyo taisaziva kuti zvinorwadza munhu taingoona sezvinhu zvakanaka takaita nekusaziva mwanangu asi patakazorwara isakarwadziwa hai apa yakashanda apa yakashanda kana kunamata tonamata zvokuti ndichaita zvimwe handichada kana kubata gwenzeni achada one zvinorwisa kuchema atozodichemedzawo nekuchema kwari kuti zvinotorwadza saizviita nokuda kuti zvazvinorwadza chenura kwangu pakanaka rekaitisiya nguva kuna sekuru ndo muridzi wedare ndo aita kuti muuye panapa isusu tanga tichida kungotiwo tinatsonzwisisa pamumire tichinzwa kuti muri kurevesa here isi mukatinyepera zvedasa hamunyepere sekuru amani regai tiende kuna sekuru vatipandira kuti tinoita sei asekuru mzukuru vauya vazukuru venya vanzi hatisi kuda kufa havasi kuda kufa asi akapedza kavamwe ameno sekuru tibvunzirewo makapedza vamwe imi nhasi makuchakufa taita nekusaziva sekuru nekusaziva kunyama yamaija maiti mudya nyama ndakakuudzai muchiri pano handina kukuudza here nchiti hamuna kwamunosvika neni tima zvandoda kuti ndada kuchiuraya imi manje uchiuraya imi manje tiregereona taane zvinhu zvacho kutimotiuraya hamuchemeka makuchema rufu rwenyu maida kundiedza handava kudza kuti muda kundiedza muungudza kuti ndinokupedzerai zukuru ini ndokupedzerai mamusingabatwe ndakakudza ndati kana masvika kwasekuru amadu zvese zvinobuda ndakakudza kuti kana masvika pana sekuru amadu hapana chinosara ende ndichafukunura zvese kana muchiti mauya pano kuzosarenda zvinhu zvenyu ende zvinhu zvenyu zvamazosarenda zvandaiona zvandiri kuona mudare rangu ndo zvandofanira kuona apa kana zvisizvo aiwa handinokupedzerai ndinokupedzerai zvatina zvimwe zvakadarika izvozvo zvinhu zvangu zvandiri kunyatsokuziva zvinhu izvozvo ndoda kuti ndozvibude papi zvibude apa netaurai zvinhu sekuru ukundiyangana nati kundiyangana ndikuyangana neshuwa ukundiona wabvuma handabvuma sekuru wabvuma ndabvuma chosanitona funa kuti ugwire wega handida kuti ubvise zvinhu zvibatire wega na tifuna kuti chose wega ine sifuna ugwire sinifuna ugwire iwe gwira handi bhegini yako handi bhegini yako kwabwera nazo bwanji chose muri chani mene chose toni chose gwira vataisa bude musachiregedza
Usachiregedza. Ungachiregedza ndimo chidzinganisi. Chinotaura. Achitaura. Munoshandisa kuita basa rei? Basa rei? Zvochinouraya vanhu? Oh, chinonzani? Tapiro. Ya, ndakabona godzero vakurore. Igodzero vachi. Ati chiso. Bachisone uramatamba. Ha? Uramatamba. Chinonzi? Uramatamba kana chigoreka. Muza zvota. Bachinoti Uramatamba. Uramatamba ndio chani mene. Kana chigoreka. Uramatamba kana uchigwa nedamba. Unodona nedamba. Ye chinango chiruti. Muzukuru anzi mwini kupi? Chana senza chiruti. Anzi chako. Mfiti. Mera tamba na sevura nditi. Na ndira kuuraya manje. Apa masarenda ndira kuuraya. Tora muzukuru. Amsura ram. Amsura ram. Kwa makauraya. Mnamo wakaita hivi. Mwenye wakaita sana zima muda kutura motura ya Wera fupi. Kamba imunoita sei? inongoita wasebheke chechi. Chovhura dho kamba iyoyo. Inga mune tekinoloji yakapera. Oh. Vanotanga security company. Novhura madho. Noloka. Chinovhura chete. Saka uri kurwadziwa kaimune kuti zvirei zvaakuenda? Hatisi kurwadziwa nekuti hatichazvida. Mukunyeba imozvida izvi. Handiti ndo maturuzi enyu ebasa? Data hatichizvida tisina kuya nazvo. Tinozviziva kuti ndizvozvo chete pamwe zvakawanda. Zvapera here? Mabhegi hamuna zvimwero? Hapana kana mushonga wamunawemo? Saka mangwane zvinhu 3 izvozvo. Mangwane bute chete. Akakuwara musamutsimbirire. Murwero musamutsimbirire. 9. Adukone mpako usauye tete. Ndinochengetwa nani kuduka ndiramwe mwana ndinochengetwa naniko. Ameno ona zvona.
nemunobudza vana venyu vamakati mukabvunza unochengetwa nani ko zvamaida kumuuraya musikana werutu maiti muchachengetwa nani iyena ndopamakuziva zvekuchengetwa nhasi vanochengetsa vana vavakadya vachengetwe nevana vavakadya tete muri muroi asi pese mune zvinhu zvinotyisa kudai saka mai munozvipeiko zvine izvozvi kamba munoipachi munoidyisa chii kamba mabanana tetega mune banana pamba penyere ko chimwe chimuka icho maichipachi muavho ende mune utsinya wakadzitwimibvaipatoteka kumbareakaipaavadzavachokwadi uchikuziva chibudza kuwirira naunoita amaigogo nateta akusira ipi chitiregai vawirirani vanga vati varoi vanhu vane utsinya vaipaipadiri muchiri neshungu here muchiri neshungu mune shungu here vazukuru muchabata futi atibate manyamusatapanada kupedzera ndaroti mumborarawo mumboita ugore rese makarara atipamise futi atibate sekuru atiite futi sekuru ndoti muite gore rese makata sei makararawo kana kutoti vafe kani sekuru havana basa ndo zvandinoita panapa kunyeba kuti varoi unotaura zvekunyeba mukunyeba zvinhu zvenyu munazvo vazukuru vasekuru amada kuye varoi mukangouya kuno muchida kuedza ndokubatai kunyebera kunamata vanoenda kuchechipi nai tete wako tete rutsu avanoenda vavanamata vamuroi idhuku redisguise havanamata tete womuroi bvai musachememyanje ndine mhiko dzandiri kukupai vazukuru pane mhiko dzandiri kukupai munogara apa tisire dare runase enda mogara pama makagara torai kamba yenyu vanoti muroi havatyi kana kuvhura kana chinhu chacho havatyi mugoba kamba yachainzi bwira wewe papedza kuchiita azvinonzi kamba ine zita Anzi kamba ine zita here. Kamba. Inonzani? Sweeter. inonzi sweeter yakatumidzwa nani sweeter wakuita sei havanyare zveshuwa havana kana ganda kunoesa Eamboro, muito município é Ruth. Ruth Munich. Eamboro município é assim. tete vangu ndevaurai ndozvandanchitoda kuti sekuru kana vazviita ngavaurai havasisina kana mwana kana one Vakauraya vana vavo. vakauraya vana vavo vekupedzisira ndivo ndakaona idinavasipo vaenda kwauka vasahwira vavo vanoroya navavo musataura izvozvo ibvai havana kana mwana hwana havasisiri zvinorwadza seasikana ivo vari kufambisana nchinzama indani wakadya vana vavo Tesiya kwamura sekuru. Tamuona sekuru tamuona. Tamuona vatura ana sweet ava. Nanachapiwa. aiwa hayapakanaka vazukuru Vakatoguta ropa revanhu ka. Vaona kukura kwakaita chimuka ichi. kuvashoma here iye vamukona murume wake chaakatouraya pano vakadzinun'una wake vese vaviri ndiye akauraya Ndiyakauraya. Regerai Ruth ati varoi vanhu.
Sure. Ndiri kunyeperera. Taura wega. Imuri kuti sekuru ane utsinye. Ima hamusiri hamuna utsinye. Ndiri kunyeperera zvandiri kutaura. Ndiri kunyeperera, ndiri kumanikidza. Saka sei muri kuti sekuru vane utsinye, imi utsinye, wenyu hamutoda kutaura wani. Vatichi? Kana pane vanhu munotaura zvinorwadza sekuru inini. Ndo basa rangu ka. Ndo basa rangu inditotaura zvese chakavanzika chose ndofanira kutaura. Sekuru havanyenyeredzi. Sekuru amadu anotaura chokwadi. Kundinyadzisa kwakwambukita pana. Kunyadzisa kuita se hauna kuuraya here akadzonimuna wako wese hauna kuuraya here. Vakadzi murume wako hauna kuuraya here. Vakafa. Ndaiuraya ndichida here ndikatainga ndataura kuti ndakazviita nokuti. Kwawakauraya here chi? Zvinongowanikawo zvinongouya. Saka iwe ukucheme chiwo ndikuuraye ukuche. Ndourayawo ikayo. Kana mandiuraya dhuzi. Wongo wasarenda ndazviona kuti wasarenda zvinhu waisaka zvinhu angazviona. Ndasarenda asi handichada zvokuurayiwa. Ndasarenda zvinhu. Hausi kunyara so. Kuti handichada zvinhu izvozvo futi. Pasekuru amadu hapaedzwi. Kana wasvika pano ndotokubata kana unga neuroyi hwako. Kutengerewo kwamabhanana. Hatina mari yacho. Yekutengera manhingi maiwanawo. Yekutengera tapi wananhingi. Inowanikwa. Nasuwiti. Mukatenga matatu. Kunasi iwanewo kamutitengerei na. Anodya mahafu mangani. Anodya 1 kana hafu. Saka rinodomuta mazuva ari achingopatitora chipa. Makatanga rini konyaya yehuroyi? Hatichazvizive si mwanangu. Zvane makore. Awandaka muchidya vanhu ka? Kudya. Asi kuita se? Zvaingowanikwa ipapo. Kwete kuti haizvifariri. Unozariko zita renyu? Zita raita sei? Riri kuroya. Riri kuroya. Mazai kuroya anokudzwa munhu. Muri kundirovesa nevamwe vavo. Suwiti tamuziva wani mimbotaura renyu? Suwiti ndataura rangu kuti ndine nhengesho. Ndinatadiwa wangu. Tadiwa. Asika renyu imimi. Aiwa, ndiri maikokeshi renyu roti. Aiwa, ndiri maitadiwa. Munhu maitadiwa. Kore kurovesa. Ndiro roka ramaitadiwa. Ndiro munomudzwa naro. Ramaitadiwa. Handiva ndofamba nayo. Sekuru mawaita. Zvino zvapera ndichafamba nayo. Zvandiri nemhiko dzandiri kuvaisa. Vakangobatazve kudzokerera futi kubatazve. Hatibate. Mhiko ndo dzandasara kuvaita sei. Mukatiisa mhiko ndatakutorawo isusu zvatichazviresa. Ndoisa mhiko. Ndichada. Magona nokuti mauya masarenda. Dava manga musina kusarenda zvinhu izvi. Hamaitomborarama. Saka toramba asi kana ipapa zvandiri kuita ndezvekuti ndiri kuisa mhiko dzangu. Ndakupai mhiko dzangu. Mukangodzokererazve kubatazve uroyi kana zvidumwa mafa. Haina chabati. Ina chatombobati. Muvaregerera vanawo. Asi ndiri zvandiri kuita pavari. Vasarenda zvinhu zvavaishandisa ndizvozvo. Asi ndiri kuvaita sei? Ndine mhiko dzandiri kuvapa. Mhiko idzodzo hapasisina hapana. Zvavo zvavaishandisa ndizvozvo. Asi kune vamwe vaifamba navo masaviro avo vanazvo zvavo. Izvezvo handinei nazvo. Ndezvevapi? Ndezvavo. Asi zvavo zvavaishandisa zvaifamba nazvo ndozvauya nazvo papi? Paanozosarenda pana sekuru. Aiwa ndazvigamuchira. Kureva kuti ndakuchisa mhiko pane pavari. Vakangodzokerazve kune masaviro avo nemhiko dzanenge ndavaisa aiwa izvavo pavari. Kufa chete. Ndimi nyakuya kwasekuru ka titaurire ndimakauya kwasekuru. Munoti chini basa rabatwa nasekuru? Basa rabatwa nasekuru ihombe. Chokwadi fambe apo neapo handinasangana zvakadai. Nokuti hazvina muyedzo uchiona zvichinja uchiona. Saka ini ndotoita nasekuru. Chikumbiro chenyu? Asekuru, chikumbiro changu ndechekuti vanhu ava vakabatazve mishonga iyi ngavapfuure. Asi kana uyo asina kupona kunyatsosimba, asekuru ndodzokazve kuti vanhu vapfuure zvavava. Ndochikumbiro changu. Kupora anopora muzukuru. Anopora ndinorapa. Angasina kudaika munhu. Angasina.
saka ndozva kuti kupora anoita sei anopora saka ndotenda hangu simbi dzavo dzanga dzine vanhu ndadzitora ndanadzo haambokurira sekuru aiwa sekuru havaite sei havakurirwe sekuru hai ndamvesesa pamenepo sekuru havakurirwe hongu pakanako vanzvadzi indoda kungotenda kuna sekuru. Mukoma wangu handichamugezesa akugeza ega, handichamudyisa akudya ega, akufamba akupfeka ega. Asati akanyatsosimba but improvement iripo yakanyanya. Uyezve hanzvadzi yangu ndofunga maona apo patakamboyanga aripo akawanawo basa akasunungurwa akuenda kubasa. Saka ndoda kungotenda sekuru. Atori kubasa izvo? Atori kubasa izvozvo. Aiwa mutanzi chamutumira iko keshi. Aiwa tinotenda zvakaoma zvakadii kugezesa mukoma wenyu neurwere hwestroke. Apa munhu muhombe. Ndandiri panguva yakaoma. Asi unongochingoti mwana wamai yangu hapana zvekuita. Saka ndongotenda sekuru mandibatsira. Kubva zvatakabva naye musuwe uye akabva asvika ndoda kugeza ndege. Kutanga ipapo zvese angoti ndokwanisa. Kana nhasi ndofunga kana mukatomuti famba paita sei zvakatochinja. Saka ndinongotenda kuna sekuru kuti ngopfurira mberi nekuramba muchingotibatsira kuti tirambe takachengetedzwa. Kuvanhu vanoti hakuna n'anga dzinogona kubata varoyi munoti chii? Vanenge vasati vasangano haunawo. Nekuti isusu wako nekwatakatofamba kwakawanda. Kwaitaurwa nehanzvadzi yangu achibudza kuti zvipfuyo zvanga zvakutopera ichokwadi. Asi hapana patabatsirika. Naika? Chokwadi. Samu kuvanhu vari kuteerera kunovati sekuru Hamadhu munhu akaita sei? Munhu anoshanda, anobatsira. Kune vanhu vanoti hakuna varoyi? Vanenge vasati vasangana nawo nekuti vakavaona havaudzirwe ndavataure sezviri pano ndarohwa nehana kana simba rekuti ndichita ndangokwanisa kuya kuzogara apa ndasati ndambona zvinhu zvakadai muupenyu hwangu handisati. Kamba yandaingoona mabhuku inenge iri homba handambona kakamba kakadai so nezvazvakaita kakadreswa handisati kakaiswa mabeads karoda kutoita kuagricultural show kozigonzo rinenge tsuro. Ndatya nazvo sekuru ndinongokutendai. Aiwa pakanaka muzukuru. Mashoko enyu sekuru kune vazukuru vari kunze uko vari kusangana nematambudziko akafanana neanga achisangana nemhuri, vamwe vane urwere hwakafanana nehwakasangana narwo kuti hwakakonzerwa neuroyi hwakabva kuhama dzake dzitete namaini. Aiwa ndinoti kuvazukuru vari kunze uko mishuwa basa iyo murikuiona iri kuitwa nasekuru Hamadhu. Muri kungozoona mega ndikwanise kuti ndikuudzeka ndikuchidza asi mega muri kuita sei muri kuzviona. Pane uroyi urombwa sekuru panapa vanobata mbavha dzacho vanoita sei vanobata. Kana une fungidziro yokuti musha medu handisi kuziva kuti zviri kufamba sei uya pano sekuru girazi iripo unokwanisa kuita sei kuzvionera wega pano chekerere. Kana ukada kuti tikubatire sei zvakaita sekuru vanongoita sei vanongoita go back to sender achoite sei iripo pano. Kana wanga wasati wasanganidzana nazvo aiwa ndinoshuvira kuti mukufamba ukasvika pana sekuru Hamadhu vachakubatsira. Imboedzawo umbosvika pana sekuru Hamadhu uona kuti anokubatsirawo sei. Vateri ndo sekuru Hamadhu vari kuti kwese zvamakanzikwa makaenda hazvigoneke mukauya kunoko aiwaka dambudziko renyu rinopera mazvionera vachifumura nekubata varoyi nematuruzi avo. Taona anatabiwa apa nana Suiti vachibatwa pano apa pasekuru Hamadhu mudare ravo. Tinotenda nekunhamba dzidzo dziri pascreen munogona kuvafonera izvozvi mototanga kutoitirwa matare enyu. Kune vari kunze kwenyika munogona kuitirwa matare enyu pavideo call. Ndizvo kasekuru? Aiwa ndizvozvo. Tinotenda. Mishonga futi munotumira kunze? Aiwa mishonga tinotumira kana uriko tinokutumira mishonga inouya netecho. Kana wasununguka kusvika pano aiwa ndoda kuti ndinoona sekuru ndinotaura nawo feya aiwa unosvika pano ndopana sekuru unotaura nawo ubatsirwa dambudziko rako papi ipapo. Chandinofara ndechoti munhu ndoda kuti abatsirwe anyatsogutsikana kuti aiwa dare rangu raita sei rafamba zvakanaka, dambudziko rako raita sei rapera. Sekuru hakusiye dare rako risina kuita sei dambudziko rako risina kuita sei risina kupera. Ndishowa muri kuona ava
vakauya pano neurwere kusvika ndaita go back to center zvikavarwadza kupi ikoko vakauya vega futi vari vaviri vakasvika pano ndikavati aiwa dzokerai ndoda se mawiri amakaita semhuri nhasi vauya vakasarenda zvinhu zvavo ndozvandinoda. aiwa tinotenda sekuti zvirambe zvakadaro murambe muchibatsira vanhu vakawanda maita basa tinovhara yenye dare sekuru aiwa dare ngarichivharwa ndichipedzerana navo ava vasukuru avo aiwa vari kunzewo vanenge vachionawo zviri kuitika ichokwadi uyai pachena padhuze muzvionere mega kuite zvokungonzva chete sekuru muchingoti video kona sekuru video kona svikaiwo pedyo mumbotaura navo sekuru mumboona kuti munobatsirwa sei munopona urombo musha sekuru aiva vanobvisa sure Yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media.